views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munu wese, chitubu chakavene kwa chikahongororwa nana mashkokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunu akaita kunge iwewe ndosaka panapa mzuara nasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Tinogara tichikuudzai kuti Zanu PF ndeye masatanist, but you don't want to listen. Tokuudzai kuti garai kumba, but you don't want to listen. Onai zvazoitika vamwe vazorasikirwa neupenyu hwavo vachienda kumunhu mutapa day. It's a sacrifice yakatoitwa neZanu PF. Iropa rakatodeuka. To those who have listened to the recent interview that I did with Mkoma Jeff Judah, he was saying kuti mapindiro akaita Satani muZanu PF was through a sacrifice. Pakatouraiwa munhu and there was bloodshed. Nanhasi vanotaura kuti Zimbabwe ndeye ropa mawan aya. Pakaipa ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje manje ndati ndikuratidzei the pictures and then just jump into one or two comments mozviona handitika. But before I do that, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, my number is on the screen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi on the same numbers. Ipapo toita sei, toita mdiginyira wacho handitika. Right, Owen is saying company registration in South Africa is now easy, it's now doable, and open an FNB bank account. If you are interested, get in touch with Owen on the numbers on the screen. Ndiye munhu wacho. All is needed is a passport without work or stud permit handitika. Sakabata Owen on the numbers on the screen. Okuitirachi mudiginyira wacho handitika. Right, the post is there from Crime Watch Zimbabwe. Is saying Zanu PF members from Mashonaland West lost their lives in a tragic road accident. The double cab they were traveling in collided head on with a Zupco bus while crossing an unnamed bridge on their way to the Munumutapa birthday celebration in Rishavane. Yeah, Mawanai. The exact number of casualties has not yet been confirmed, and the police are expected to release more details soon. Hanzi havasi kuzivikanwa kunzi how many people vafa so far, and those are the pictures from the accident ari kubuda kumashure uko handitika. And let me see if I can get more pictures from there. Yeah, mawani tinokutaurirai, tinokuudzai kuti Zanu PF ine masatanist, but you don't want to listen. Tinogara tichitaura panapa day in day out, siyanai nevanhu ava, but hamuteerere simply because munenge makarohwa negomba, munenge makarohwa nenzara, so you end up getting involved muzvinhu zvamusingazive. Ndonyaya dzacho izvozvo. Let me show you, there's another picture. Yeah, I just want to zoom in quickly so that you can see kuti pane anga akatopfeka scarf iyo akamba afira passport ipapo. You get the sense. Ma one eye zviri kuitika zvinhu izvi, tokutaurirai hamuteerere. Now I just want to jump into the comments. People are not happy, people are not even smiling about this. Vari kutotaura zvavanoda zvikanzi as long as Zanu PF related, we don't give an F. Mawan aya. Let's see what are the comments saying here quickly. Toona kuti zvakaita sei, zvakamira sei. Pakashata mawani chaiyo chaiyo.
Yeah, parupisa parukupisa zvikanzi ko iyo scarf iyo hanzi yadii as long as it's an OPF related zero fucks given vana vana kana basa nazvo zvikanzi I stand with Zupco in these difficult times havasi kutombogaya kana kutomboita worried about the people who lost their lives simply because they are related to Zanu PF. Vanhu havachada Zanu PF, people are tired of Zanu PF handitika zvikanzi let me see. We thank Wicknell for donating cars to those unlicensed fools. Mapenzi. And Zanu PF card is not a license. Stupidity skills. Yeah, I know kuti inyaya inosiririsa, inyaya inonzwisa tsitsi kuti vanhu vakarasikirwa neupenyu, but Zanu PF tinokuudzai hanzi ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje pahuma zvikanzi Simba tiri kufara baba. People are happy that other people they have lost their life simply because they support Zanu PF. People are tired of Zanu PF, and people they don't want Zanu PF anymore. People they don't want anything related to Zanu PF. That's why you are seeing comments like this. Mawani zvekutodaro macomments acho akawanda. Leave a comment in the comment section and let me know what do you think. Munofungei nazvo with the sacrifice that has been done by Zanu PF on ED Dambudzo Mnangagwa's birthday, and mapictures mamaona zviri kuitika mazviona mawani parupisa zvamanje manje ndonyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikuratidzei kuti kwatiri kuenda chaiko hapana. Ende mashoko akataurwa namukoma Jeff Judah mashoko echokwadi. I'll see if I can get in touch with him and then he can comment on this matter. Tonzwa kuti mukoma Jeff Judah vacho vari kuti chii according to chii tunyaya iyi handitika. Let me see if I can just try to call him now if he is available, and then we can just have a quick chat zve 2 minutes. Tonzwa kuti zvakamira sei handitika. Zvinotaurwa zvinhu izvi each and every time, but people they don't want to listen. Every time tinokuudzai kuti siyanai nayo Zanu PF iyi, but people you don't want to listen. Let me call mukoma Jeff Judah quickly and find out kuti vanokwanisa here kutipa a comment. If he cannot give us a comment right now, we'll see maybe later on during the day you give us a comment in ndongoita sei, and then I'll post it for you. He's offline at the moment, but let me see. But sezvandataura, if I cannot get hold of him right now, ndichangobata later on. Tonzwa kuti zvaaitaura kuti Zimbabwe ndeyeropa, and this happened days after kudeuka kweropa, people going to the so-called Munhu Mutapa Day. Zvakamira sei mawanaya. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.